musangano wachanga tinawo ndiwe kusimudzira madzimai Women Can Do It. Kusimudzira madzimai ari mumining nevanoita mabusinesses in the mining town. Kuti madzimai akwanise kuzvimiririra kana vari kuenda kumamines kwavo kunochera vagone kuenda vachiziva kuti zvinenge zvichidiwa ndezvipi sekuti pakusaina macontracts kana vawanawo investor uye kuti madzimai panyaya yemawomen rights vagone kuzvimiririra kuti vasazombunyikidzwa kodzero dzavo variko kunoita mining yavo nekunoita mabhizinesi avo avanoita. Tinofanirwa kuti mabhizinesi tiite business management tigokwanisa kukura kubva paudiki hwatinenge tiri tichiendawo kunosupply kunyange mabig mining companies kuti tirege kuramba tichingochema semadzimai kuti hatisi kukwanisa kuwana maclients akawana mabhizinesi edu haasi kukura hatisi kuwana mafees evana. Tikabatana tikaenda kune company lese taenda ku big mining company tikati tiri kuda kuenda kuno supply ma worksuits kana vakati vari kuda 500 tirege kuita hombimbi ndoga kuti ainini chete ndini ndiri kungokwanisa ku supply ndikuda ku supply 150 kuti tikwanise ku meet ama requirements tikwanise kubatana kuti umwe kana ne 200 yake umwe ane 200 umwe ane 200 tobatanidza tonoiendesa tiita business redu tichidi ndozvinoita ma contracts anoita kuti tive tivandudzike tive ne tikwanisa kuva established. Project Women Deliver ichange ichiita chirongwa ichange ichiita for 5 years. Chirongwa ichi ndechekuti isusu tatanga kudzidziswa pano nhasi tiri ma trainer of trainers tadzidziswa kuti tiendewo kunodzidzisa vamwe madzimai kuti tiende kunodzidzisa vamwe vasikana munharaunda dzedu dzatiri tichaidentifya madzimai aya kubva kuma areas ese atiri muno muzvichavani tichivadzidzisa kuti vave vachiziva marights avo kuti vave vachizivawo mabusiness management kuti vange vachiziva kuti pakumaina vanofanirwa kutevedza matano api kuti vagokwanisa kuita mining yavo zviri sustainable.